Thanks chenda unogara pasi zvako. Ko ndepi rasta? Tiri heavy. Ko unonzani? My name is Jah Prayzah. Sasa ndambonza munhu ane zita rekuti Jah Prayzah. Zita rako iri ungatiudza vere kuti rakambonyatsopa chaipo. Ine ndakazvarwa naro asi richiri mushona. Zita rangu nonzi Mukudzei. Zita rako rekuti Mukudzei ungakwanisawo ere kutiudza kuti rinomborevei? Mukudzei zvinoreva kuti praise. Ndo pakabva Jah Prayzah saka ndakazvarwa nechingonzi Jah Prayzah. Okay. So Jah Prayzah nyaya yedu yatinayo muzuva ranhasi ndeye Mujolo pandemic. Saka ndokumbirawo kuti umboudza mhuri yeZimbabwe kuti iwewe Jah Prayzah unorara nevasikana vangani per day? 27 chete. Pakaipa. Ko iwe angu Epatan nezuro ndakazinge ndadhakwa kana uzonzwa nyaya yako wanga uchiti chiko nezuro. Mbuka yacho wakasangana naye kupi? Shops. Sister Vanyowani, ndoda mumbotiudza waka kuti munotokudiko nevarume avo asina ndebvu. Wese murume asina ndebvu ndimainini. Iwe mfana JP uri kutsvage muno mukilasi mangu mfana? Inini ndiri kutsvaka machire. Ko iwe unogomutsvagira muno museko wadi kunomutsvagira kumba kwake? Akanditi uya kudande chitendera ndovarumari zidambe. Manje waita munyama mfana muno mamuna munhu anonzi Machiwe. Enda kumba kwake. Kumusha kwavo kure mufunge kudande. Manje ukaramba uri muno mumfana ndichakurowa. Musandirowa baba.